Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Kugamshirai kwatiri kuita vatariri veSly Media TV pano tinowanza kupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda dzatigere. Zita ndinonzi Simbarashe wekwazvidza kana kuti Mukanya. Mukurarama tinosangana nematambudziko akawanda. Kazhinji vamwe vanozvichengeta mumwoyo, vamwewo vanotsvagawo rubatsiro kune vakasiyana-siyana asi zvichizoshaya basa. Vamwewo vanogona kuuya pano pane vhenyura vachitiudza matambudziko avo avanayo, vachiita kuti ruzhinji ruzive uyezve vawane rubatsiro runoita kuti upenyu hwavo huendere mberi. Nhasi uno ndatsikwa mustudio ndine sisi vangu vari muno vane dambudziko ravanaro. Regai tikurukure navo tinzwe kuti rakamira sei. Vahanzvadzi, sanganai nevatariri veSly Media TV muvakwazise tibve tapinda munyaya yedu yamafambira nhasi. Tinotenda. Muri yeZimbabwe inini ndatambura. Dambudziko rangu inini ndiri kungozvara vana vachifa. Handina kana mwana ari kungorarama. Izvezvi ndine mwana 1 handiri kuverenga kuti ndiye, but ndakazvitarisa hana kwaari kuenda. Ndingati nhumbu yekutanga ndakaita nhumbu 2014. 2014 ndakaita nhumbu ichibva yakwana nguva, ndichibva ndasununga mwana achibva ashaya aibudisa ropa muno nemukanwa. Ndichibva ndaita 2016 ndakatakura futi imwe nhumbu yewana wa3 yakaita miscarriage achibva abudisa ropa muno nemukanwa. Ndichibva ndaita nhumbu 2017 achibva yabva yaita futi miscarriage achibva abudisa futi ropa muno nemukanwa. Ndichibva ndasiyana nazvo, bva ndambomira, bva ndazororwa 2019 bva ndatakura nhumbu achibva ndobva ndaita futi mwana achibva abudisa ropa muno nemukanwa. 2020 ndichibva ndajamba 2021 ndobva ndakaita mwana achibva amborarama pese apa muna July gore rino achibva ashaya. Mwana haana kana kurwara. Ndakangofonerwa kuseni chinzi mwana ati ari kuda mama wake. Ndichikwira kubva kuChabwino ndichisvika paChipita apa svikanzi mwana ashaya. Ndikati ashaya nei? Akarwara here? Svikanzi uyai kuno. Ndichibva ndaenda. Ndibva ndati ko, svikanzi mwana wenyu akachema usiku. Kuseni tamuka tikataura naye nyaya, but hatinomboziva kuti mwana haasi kuti asunza zvakanaka. Apa dzadza kuma8 ndopanga ashaya ipapo. Saka ndakapererwa. Ndikusvika pari nhasi handisi kunzwisisa kuti chii chiri kutora nzvimbo. Ndatenderera, ndashaya kana rubatsiro, saka ndauyawo kuno kuti mukwanise kundibatsirawo. Okay. Regai tidzokere kumashure. Vatarira vana kuzoziva kuti ndiri kutaura nani panapa vakuziva. Ini ndinonzi Maita Nyaradzo. Kana kuti zita rangu rekuberekwa chaiyo ndinonzi Evelyn Muchiyanga. Okay. Zvakanaka. Vahanzvadzi, regai titaure dambudziko renyu ramati rakatanga 2014. Makanga matoroorwa zvakanaka-naka. Ndo pandakaroorwa ipapo. Ndobva maita imba yangu yekutanga. Mataura imi muchiti izvo aingobuda ropa mumuno nemukanwa. Chii chinenge chaitika apa kuti zvizosvika pakudaro? Pane here zvinoratidza kuti zvakuda kuitika zvonezvo? Inini ndingati handina chandaimboona chairatidza, because ini ndaiti ndikasununga mwana. Ndasununga mwana ainzi akaneta. Anzi akaneta nemanesi, obva aiswa mugirazi. Aiswa mugirazi papa, mugirazi imo ndo maisonofira. Ndopaibudisa ropa muno nemukanwa. Okay. Saka vese vatiri kutaura vakapfuura kunze kwouyu wamataura akashaya gore rino iri.
vamwe vese vaibudisa ropa muno nemukano zvimwe chete izvozvo. Zvino tichida kukurukura vana baba vevana ava vanenge vachiti chii panoitika zvese izvi? Tingati murume wekutanga akamboti pandakatakura nhumbu yekutanga ndakasununguka zvakanaka, iwo anambotaura zvakawanda. Pandakaita miscarriage vabereki vacho vakabva vati ndingagara nemunhu ari kuzvara vana vachifa here? Ndichibva ndatombo zvakasvika munzeve dzangu ndichinzwawo nemabhururu, ndichibva ndatombouri one udiki ndibva ndarama ndikati aiwa ndakuendawo kumba kwedu. Saka pandakati ndakuenda kumba kwedu, murume akabva ati aiwa iwe hauna kwauri kuenda, tiri kuenda tese. Ndichibva ndaenda mfunga takaenda kwaRusape, bva tanotsvaga basa kwaRusape koko, bva tagara. Akazotonditiza futi murume akuenda nomumwe mukadzi, achibva adzokera kuvabereki wake nomumwe mukadzi. Saka wepiri akaita sei? Wechipiri ndakagara naye, mwana wekutanga akashaya. Wechi2 ndisati ndaita mwana wechi2 ndofunga ndakaenda nemurume achida kunobvisira mari kumba kwedu. Baba wangu wari kuMozambique, haana kukwanisa kugamuchirwa mari yake, akabva anzi dzokai baba havapo. Tichibva takwanisa kudzokera. Tadzokera ndibva ndaita imwe nhumbu. Ndaita nhumbu ndiwe mwana uyu akazoshayawo gore rino. Murume ndofunga mwana aine ndofunga nhumbu ine 5 months. Murume akatanga ngojamba anga atone girlfriend kunze. Kunze kuye kwakutone nhumbu. Kubva ipapo tinozowirirana. Mwana ndakazotongochengetawo ndega kusvika afi. Mwana wamataura uyu ndoona sekunge anga ambotirarame, anga akura zvakadii? Uyezve munoratidza kuti mamusingagari naye? Mwana anga ane 2 years 5 months. Ndanga ndisingagari nemwana, asi andaipedza 2 months 3 months ndisina kunoona mwana. Aigara nani apo? Aigara nehanzvadzi yangu nemuroora wangu. Tichitarisa maitikiro enyaya iyi, imimi makafamba, mataura kuti makambofamba. Zviri kunzi chii kuonetsananguro kwamakambofamba? Tingati pakutanga ndakambotendera maprofiti obho, asi vaisandiudza chokwadi. Paimba yekutanga ndakwaRusape ndopakazonzi imimi pane nhau dzakaitwa mumusha menyu, bati atete wenyu ndo vari kuita zvinhu zvipi, vari kuita zvinhu wakakuombererai kuti mugare nemurume wechikwambo. Tikati handingazvirambe, bati chikwambo chacho chingandiurayira futi wana here, chondishayisa imba here. Dai kuri kunzi ari kundishayisa imba zviri nani ondisiyirawo wana, bhosi apa ndikukura ndoda kuzochengetwa, ndinochengetwa nani? Zikanzi munouya nevakuru wenyu, ndo akakwanisa kundiudza yeye. Ndikati alright. Saka vakuru vaya ndinozokwanisa kuendawo nawo ikoko. Ndava imba yechi2 ndofunga ndakaenda pamuprofiti uyo haana kumboswerera kuti munouya nevakuru wenyu. Akanyatsa kundiudza kuti uyai nanhingi wenyu natete wenyu. Tete ndobva vanzi uyai, vachibva vati aiwa ndichauya mangwana. Iwiki rekutanga iro kwakatumwa hanzvadzi yangu. Wiki rechi2 achibva ati ndiri kuuya ndiri busy. Rechi3 hanzvadzi yangu akapindura hanzvadzi yangu akati muda kundiurayisa. Ndo mhinduro yakangopindura. Saka ini kubvawo ipapo handina kuziva kuti zvakarevei. Ndo kwamauri kuti makangofamba mugobudawo tsananguro dzakaita seidzodzo. Ndoda kudzoka mumashure hanzvadzi yangu. Mukukura kwenyu makakura seiwo kumba kwenyu kwamai vako? Mukukura kwangu inini ndingati musha medu chaimo mandakaberekwa handina kunyanya kugara nguva refu. Ndakanyanya kugara nasisi wamama wangu, ndo vandaigara nawo, ndo vandakagara nawo nguva refu. Asi ndichigara nasisi wamama wangu pane pandakamborwara, zvikanzi nemweya musaende kupi, musaende kumba kwenyu. Inini wangu ndandichiri mudiki, ndofanira ndiri grade 2. Nganzi musaende kumba kwenyu. Saka ndaingonzi nasisi wamama wangu musaite sei, musaende kumba, usaite zvekushowa uchibva kuchikoro uchiita sechienda ikoko. Ndikati alright. Saka pane pandakamboita zvemusikanzwa ndaenda ikoko ndobva ndatanga futi kurwara. Ini handaizivawo kuti problem ndei iri kubvira kupi. Sisi wamama wangu bva ati aiwa iwe ugara kupi,
kugara kunoko ndichibva ndabatsiridzwa zvobva zvapfuura. Saka problem hombe ndakazotanga kuiona ndaroorwa. Okay. Imo mumuri menyu makaberekwa makaita sei? Makamira sei muri yenyu? Mumba medu takaberekwa tiripo 8. Okay. Vakomana 7, musikana 1. Okay. Imimi ndimi musikana wacho. Okay. Muri vari kutochi? Vana baba, vana mai kana kuti hanzvadzi dzenyu dzese idzi? Tingati ndichitarisa kuna baba nekuna hanzvadzi zvese vakanditi muri kumbofamba muri kunzi chii? Ndikati ndine zvandiri kuudzwa, zvandaifamba ndichiudzwa ndaivaudza. Vachiti kunokowo tiri kuudzwa nezvenyu futi, dambudziko iroro ramuri kusangana naro tiri kuudzwa kuno. But pamwe zvaisiyana tsananguro, pamwe zvaifanana. Okay. Kusvikira ndofunga ndakambomira ndikati pamwe sewaberekiwo wachaitawo sei? Wachakwanisa kumboti mwana wangu uya kuno timbofamba. Ndakaona kuti hapana kana chiri kubuda. Vana vari kungoramba vachifa, dzimba dziri kuramba dzichiputsika. Saka nezuro ndakazowafonerawo, ndofunga ndakatanga kufonera baba, foni yawo yairamba. Ndikazofonera hanzvadzi dzedu namba 3 yemba medu. Ndikamuti ndozvandafungawo kuti ndimboita sei, mboita zvingazokunetsai. Sanzi aiwa hazvina kuipa tete, endai munobatsirwa. Foni yababa ndofunga ndazotaura nawo kuma 8 manheru vachiti ndandiri busy kubasa apa ndakukwanisa kuita sei, ndakumba mai ndakukwanisa kutaura nemi. Ndobva ndataura nawo vachibva vati aiwa enda. Okay. Alright. Toda kutarisa vanozvarwa nababa venyu. Kunewo here matambudziko akada kufanana naaya kune dzimwe mhuri dziri mudzinza renyu iro? Wakazvarwa nababa wedu. Madzikoma ababa kana kuti vaningi nevababa? Kuri kuwasikana. Kuwasikana kune vana mukoma wababa 2. Kuti kwa bamukuru vamwe vachona vari kwatisapo. Kune mwana 1 musikana haatotakuri nhombo zvachose. Atoone makore ari kungosiyiwawo futi nemurume nenhau iyoyo. Akura zvakadii? Ndova 96. Okay. Mumwe wachona handisi hangu gore rake but wekwaba mukuru vamwe vacho. Uyo atoo munhu mukuru. Haatorina kana mwana, akangoti manzwira andozviita kumashuro hanzi akambotakura nhombo ikaita miscarriage. Kubva ipapo kusvika nanhasi haana kana nhombo yakazomboita, asi uye akari mumba. Ko vamwewo hakuna? Kune vamwewo vane dambudziko rakada kuita serenyu futi zvairi? Kune vamweko hakuna. Hakuna? Okay. Ndinoziva kuti kuuya pachena, kuuya through Sly Media TV, zvinoreva kuti dambudziko iri rakora. Izvo zviri kukubatai sei? Pane zvimwe here zviri kuitika muupenyu hwenyu maererano nekurasika kwevana zviri kuitika izvo kwamuri izvo? Chokwadi, pane tingati kumashure uku kune vandisina kumbochengeta. Ndaingoti zvinowanikwa sekuti vanokanzera vanenge vakawanda vachingoti zvinowanika. But pane uyu akashaya muna July, handidi kunyepa mhuri yeZimbabwe. Kana ndakatozvifunga nyangwe ndichifamba ndinogona kungorohwa nemota. Kana nditori pamba ndinogona kutadza kudya chikafu. Because mwana anga atozvikurira ende haana kana kumborwara. Zvinhu zvinorwadza. Chimwe here zvimwe zvinokubatai pakusheka kwemwana? Pane here zvimwe zvinoitika kwamuri kuburikidza nekushaya uku kwemwana? Aiwa, zvinoitika pandiri hapana zvapo. Okay. Iyi ndiwa muri kutaura kuchinzi akangochema usiku mukambonza kuti hakuchisina? Alright. Takuda kuti munyatso kuchidonongodza rubatsiro imimi rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe pamaererano nematambudziko amuri kusangana nawo. Matambudziko andiri kusangana nawo, rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe yakakutarisai pari zvino? Inini dambudziko rangu ndoda kuti ribatsirwe ripere, ribatowo mwana. Because kana usina mwana hausi chinhu panyika. Nekuti ndiri kukura
ndinozodawo anondichengeta mangwana. Ndinozochengetwa nani kana mwana wacho achingofa. Iko zvino ndiri kuona mauya nemwana mudiki wamunaye. Ndiri kuziva kuti munogona kunge makaremerwa nekurasikirwa nemwana wenyu akashaya muna July. Izvezvi pfungwa yenyu yakamira sei neuyu wamunayewo? Ipapa handidi kunyepa. Pfungwa dzangu hadzina kudzikama. Wozi akangoti koso kana kuti akangorara zvinganzwisike zvezve. Pfungwa dzangu dzinenge dzisina kudzikama. Ndinochingoti ndizvozvo futi zviye zvaitika futi. Saka izvezvi murume wamunaye ari kuziva rematambudziko ese amakambosangana nayewo before? Handina kumbomuhandira, ndakanyatsomuudza chokwadi ndikati kana uchindida hako. But ndine maproblem andinosangana nawo so. Okay. Mukuita kwamaita vana ava vekupedzisira kunze kwouyu akashaya neuyu, pane kwamamambofamba here kuzama kuda kugadzirisa kana kusimbisa kuti musarase mwana? Ndinombofambawo kumachechi ikoko vamwe vanenge vachibatsira, vamwe vangoti utipewo mvura, utipewo nhombo, zvichingodaro. Saka unenge uchingoteedzera semunhu ane dambudziko. Hauzivi paunoyambukira. Ndizvozvo. Aiwa, ndiri kuzvinzwa dambudziko renyu. Vazhinji mhuri yeZimbabwe yakakutarisai izvezvi, iri kukuonai, iri kunzwawo matambudziko enyu amuri kusangana nawo. Asi ndichida kumbobva kune zvechifambira kuchiprofita kana kuti kune vanhu vemweya ava. Kuchipatara vakatiwo kudii nematambudziko akaita sei? Makamboenda kwe? Kuchipatara ndakaenda. Ndifunga ndakasvika pakunzi iwewe dambudziko rako harisarire kuti ukwanise kusununguka mwana. Ukatakura nhumbu yako ikakwanisa 9 months, unofanira kuitwa operation. Ndichibva ndateedzera saizvozvo, iyeyu mwana andiri kutaura akashayiwa, akaitwa operation. Asi hazvina zvazvakabatsira, akafa futi. Idambudziko rinotyisa mhuri yeZimbabwe. Kazhinji munhu anenge achida kuti ange ane mwana wake aitewo budzi rake rinozokwanisa kuti rikure, riyevedze uyezve rizovachengeta mune ramangwana. Handizivi mune mashoko here amuri kuda kutaura ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe tisati tavhara chirongo? Chandinoda kungotaura zvangu ndechekuti mhuri yeZimbabwe, inini hangu pachangu ndatambudzika, ndibatsireiwo. Ndionekwawo semunhu pasi pano. Ndio mashoko angu andingakwanisa kutaura. Pangava pane vanoda kukufonerai vanenge vachiziva kuti matambudziko akadai anokonzerwa nei, vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu i0785 685 033. Unongadzokorora zvakare? 0785 635 033. Tinotenda vahanzvadzi. Mhuri yeZimbabwe, ndiyo nyaya yatanga tinayo pano paSly Media TV. Munoona zvinosangana nevanhu zvakasiyana. Dzimwe dzenguva varipo vanoziva kuti zvinhu zvakadai zvinokonzerwa nei uyezve zvinogadzirika nei. Tinoziva kuti pane vatariri vedu veSly Media TV vazhinji munositibata muchibatsira. Batsiraiwo hama iyi yava nemimba dzichingovha, vana vachifa zvisina tsarukano. Asi chiri kushamisa, vana vese vanofa vachibuda ropa mumhuno nemumuromo. Izvezvi vane mwana wavanawo, vaakutya kuti akangopisa muviri zviya zvinogona kunge zvaakudzoka zvakare. Uyezve varume vanotoita zvekutiza, iko zvino vane murume wechitatu, asi vanoda kuti izvi zvipere, vabatewo mwana uyezve upenyu hwavo huenderere mberi. Anokuonekai ndisimba rachezvidza, ndichionekerawo tarumbidzwa Rudhenya akabata mishini yedu. Tinosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services
From advanced alarm systems to trained security guards safeguarding your home, business and loved ones, call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.